mubvunzo wangu uri kuti I understand kuti vakadzi vakadzi okay varume right vakatanga kuita okay vemuchechi I don't expect you guys to be doing that because you're hearing the true word of God. I'm speaking vasiri mutemo vasiri don't forget that what you don't expect does not mean it's not happening. True. Shakadaro, I want to ask kuti saka when it relates to men, kana vachiita upombwe, they're Yes. really sleeping around, They are and you have sleeping around. evidence of this and everything. How does the law of God deal with that? Tinofana Thank you. kuita seisus. Ngativaomberere maoko. Uyu murume anonzi Chiwenga uyu anoparidza boys. Mirai tione mapindurire aachaita mubvunzo waamai avo. Mapinduriro aachauita chimbofungidzira kuti dei abvunzwa pastor wekuchechi kwenyu aiupindura sei. Chimbofunga kuti dei wabvunzwa mamwe mafundisi kana mamwe mapasta aiupindura sei. But zvisinei, regai tione kuti iye achaupindura sei. Uye mapinduriro aachaita ndizvo here zvinoenderana nebhaibheri, ndizvo here zvinoenderana nechitendero cheChristianity. Kana mune mamwe mafungiro isaiwo mucomment section, tibatsirane guys, tione kuti tiri kufambirana pamwe here munyaya dzeshoko raMwari, kana kuti kune vamwe vanofungidzira kuti vari right asi vachitorasika, kana kuti kune vamwe vatori right chaizvo pane zvavanenge vachiita. Saka ngatidiscusse mucomment section, tibatsirane kushare namazano maererano nenyaya iyi. Kuita seisus. Ngativaomberere maoko. Yes. That's a powerful question. Yeah. Now, I hope you have a genuine desire to learn the word. And I also want to let you know that so many people have been offended by my answer to this question. But I always answer it, nevertheless, unapologetically. Because the standards of God are not man-made. So they are not subject to discussion. We simply learn or we ignore them to our own peril. Let's look at the marriage from the church perspective. And I want to translate your question to a spiritual platform. The church is the wife of Christ. Christ is the husband of the church. When Jesus says a woman cannot be in adultery and retain her marriage, he is saying he is a jealous God who does not allow his believer to taint herself with other gods. Apostle Paul in 2 Corinthians 11:2, he says, "For I am jealous over you with a godly jealousy, for I have espoused you to one husband, that I may present you as a chaste virgin to Christ." So you can't be in idolatry and expect God to accept you. What it means, if you are in idolatry and you take your flight today, there is no marriage between you and Christ on the day of the Lord. Your question now is, what if Christ does the same? Are we allowed, is he allowed to do that? Are we not allowed to divorce Christ on account of his own adultery with different churches? Our version of marriage is wrong. And this is why this Me Too movement, this egalitarian society advocacy, we are seeing today on different social media platforms, it's gaining traction because women are more than men, and women are more hyperactive on social media because men have much more important things to do. They don't spend the whole day on social media.
And so it appears like women have come up with very, very noble ideas to transform the society into equal systems where women and men are treated equally. This idea is not from God. God never created you and your husband to be equal. You are biologically, structurally, and spiritually weaker than your husband. And we can't discuss about it. Nature has already proven it. Okay? Now, look at the scripture. The scripture says it is Adam who was created in the image of God and not Eve. But the Christian pastors lied to us. They said God created both the man and the woman in the image of God. Such a verse does not exist. 7:7, the book of 1 Corinthians. Mwari akasika ere murume nemukadzi vese nemufananidzo waMwari. Hakuna vesi akadaro. Murume ndiye akasikwa nemufananidzo waMwari. Mukadzi akasikwa nemufananidzo womurume. Nekuti mukadzi akabva mumurume, Mwari akasika murume, ndobva Mwari azotora mukadzi kubva mumurume. Murume ndiye source yemunhukadzi. Mukadzi akabva pamurume, murume akabva kuna Mwari. For I would Mazvinzwawo. Mukadzi ndiye murume ndiye akabva kuna Mwari. Mukadzi haana kubva kuna Mwari. Mukadzi akatorwa kubva pamurume. Hakuna vhesi inonzi Mwari akaumba Ivha neguruva revhu akafemera mweya weupenyu muna Ivha. Hakuna vhesi akadaro. Munhu akasikwa paGenesis chapter 1 murume. Ndinozviziva kuti pakazonzi male and female. Ndozviziva. Paitaurwa human spirit ipo paya. Pasingataurwe our human existence. The body. What it simply meant there was the woman was going to come out from the man. 1 Corinthians chapter 7 verse 7. For I would that all men were even. 1 Corinthians chapter 11 verse 7. It's chapter 11. Thank you. Traffic jam. It says, for a man indeed ought not to cover his head. Murume hafaniri kuvhara musoro wake. For as much as he is the image and Nekuti glory of murume God. ndiye image yaMwari. But the woman is the glory of the man. Iyo. Idzokorodze. For a man Mwari akasika tese nemufananidzo wake, makanyeperwa. Munhu akasikwa nemufananidzo waMwari, murume. Mukadzi akagadzirwa nemufananidzo womurume wake. Idzokorodze. 1 Corinthians chapter 11 verse 7. Iyo. For a man indeed ought not to cover his Murume head. ngaareke kuviga kuvhara musoro wake. For as much as he is the image and glory of God. Murume ndiye image ne glory yaMwari. Murume. Kwa mukadzi. But the woman is the glory of the man. Ukazwa pati but zviri kureva kuti the above matter does not apply to the woman. Ndopayakabhendera nyaya yacho. Chechipiri endai pa8 chii chimwe chinoratidza kuti murume mukadzi ari wiki. For the man is not of the woman, Murume haana kugadzirwa mukadzi. but the woman of the man. Mukadzi ndiye akagadzirwa murume. Neither was the Kureva man. kuti weudhi inogona kufamba nevarume vachitosevha purpose yaMwari. A man was created for God, but the woman was created for the man. Ndosaka uchiona kuti zvese zvinoitwa nevakadzi vanoitira varume. Kamunzwa achinogadzirwa musoro ari kuitira varume. Kana achienda kunochinja hembe ari kutengera varume. Five hours ari musaluni.
ari kuitira baba, ari kuitira mudhara, ari kuitira dhedhi. Varume vakabviswa panyika panapa. After 1 month, munovasheya vakadzi venyu. Endonga nyika ine zvinyawu. Kana kugeza vanomira. Vanogezera varume. Ndo zvavakasikirwa izvo. Madzimai. Hallelujah. Yes. Iyo vesi hiyo. Poto. But vesi iyi inoreva kuti endai pa9 ndoda kuitsanangura ndaverenga 9. Neither was the man created for the woman, yes, but the woman was for the man. Yes. Saka vhesi iyi ndiyo inotaura kuti murume akagadzirirwa Mwari, mukadzi akagadzirirwa murume. But verse 8 inoreva kuti murume haana kubva kumukadzi, mukadzi akabva kumurume. Saka dzaita nyaya nhatu pasame chapter. Verse 7 inoti murume ndiye akasikwa nemufananidzo waMwari, mukadzi akagadzirwa nemufananidzo womurume wake. Batisa mashoko angu, murume akasikwa nemufananidzo waMwari, mukadzi akagadzirwa nemufananidzo wemurume. Murume akasikwa, mukadzi akagadzirwa nemufananidzo wemurume wake. Endai paverse 7 iyo. You understand? Verse 8 panobva panzi uye kuti murume haana kubva pamukadzi, asi mukadzi akabva pamurume. Pa9 panobva pati murume haana kugadzirirwa mukadzi, asi mukadzi akagadzirirwa murume. Kureva kuti hapana purpose yemadzimai kana pasina murume. Murume ndiye purpose yemukadzi. Kutonyatsoti basa rangu charo nderei, pane panonge paine murume panyaya yacho. Pakashaya murume mukaita vakadzi 10, mukaronga association, mukutoita association yekudzungaira. Purpose yevakadzi pakusikwa kwavo inotori centered pamurume. Mukadzi haana purpose kana pasina murume. Saka kana uine murume ndiye purpose yako yekutorarama chaiyo, hauna chinangwa kana pasina murume. But vhesi iyi inoda kupuruvwa. Ini ndine basa ndopota ndichipuruvha nyaya kuti dzibva dzangu etwa settled, cast in stone. 1 Peter chapter 3 verse 1 ndakupuruvha kuti murume ndiye purpose yemukadzi. Ndakuratidza kuti ichokwadi handisi kunyepa. Kunyange zvambotaurwawo nemumwe mupostori akanditangira kuti chokwadi mukadzi akasikirwa murume. Asi zvine imwe futi vhesi inozvipuruvha. Vakadzi muri kuvaona kuti vaasoft manje. Mwari ngaakubatsirei. Ini ndokudai zvisingaite. Handitobuda kukushayai muchechi muno. Ende ndoda zvakare kuti mugare zvakanaka mudzimba dzenyu. Asi ndoda zvakare kuti mugare nekuziva zvandiri kutaura izvi. Tikazvinzwisisa tinoita less divorces mumamarriages. I am answering your question. Regai titsvage kuti ichokwadi here kuti purpose yemudzimai murume wake. Likewise, you wives, be in subjection to your own husbands. Imi vakadzi garai zvakanaka muchizvisa pasi pevarume venyu. That if any obey not the word, kuti kana uine murume asinganamate, they also may without the word. Vanogona kuti ivo vasina shoko ava ndingadewo. Let it not be that outward adorning of plaiting the hair. Imi vakadzi haikonei kufunganya pamusoro pekurunako rwekunze.
and of wearing of gold, nekupfeka zvinodhura, or of putting on of apparel, nekupfeka zvinhu zvakasiyana-siyana zuva rimwe nerimwe. but let it be the hidden man of the heart, Ngakuve kupfeka kwemunhu wemukati. in that which is Kwemunhu wemukati ndo kupfeka kukutsvagwa naMwari, kwete maparera nekurukwa dzekubrazil nenzwara dzakareba kunge rula. Izvozvo hazvina kushata, asi ngatipfekei munhu wemukati. Handiti? which is Kana pane munhu ane nzwara dzakareba kunge rula, wondiregerawo. Saka topfeka munhu wemukati, topfeka toita sei? in that which is not corruptible, Tirege kuita zvinhu zvinoora. even the ornament of a meek and quiet Ngatipfekei spirit, zvishongo zvemweya wakazvityora. which is in the sight of God of great price. Hanzi an ornament of a meek and quiet spirit. Kuzvininipisa nerunyararo, nemweya wekuzvininipisa, mweya wehunyoro, mweya werunyararo. Zvinhu izvi zviri kuitwa kumurume wako. Handimanzwa kuchinzi kumurume wako. Obva ati izvozvi zvinhu zvandataura izvo pamberi paMwari, it's an ornament of great price. Kureva kuti kana uchida kuve precious kuna Mwari, unofanirwa kuzvityora kumurume wako. Mwari akaona mudzimai anozvityora, it's an ornament of great. Unenge wakachena zvisingaite pamberi paMwari. Kupfuura munhu ane magolden earrings, asi anotaura nemurume iwe udwati ndezvako izvozvo. Wakabvisa mombe dzakapfeka masokisi here iwewe. Amai. Abaiwa ngabude. A meek and a quiet spirit towards your husband is an ornament of great price in the eyes of God. Ndo pamunonamatira pamurume ipapo. Kureva kuti kana Mwari achida kuona kuti mukadzi anonamata here, auye kuchechi, anoenda kumba. Kana Mwari achida kuona kuti mukadzi anonamata here, auye kuchechi. Kwaunenge wakazvityora iwe munhu waMwari makadii, uchityora muzura kudai. Wasvika kumba wonzi ndidzisirewo mvura, woti ndambodzisa mama enda kupi? Murume mukuru asingagare pasi, magetsi ari kuenda kunoko. Ndopedza gasi ndichingodzisa mvura mangwana. Iye munhurume werudzi anogeza usiku uno. Mazikwera muti mbeya nedikita masikati mumastreets. Muri munhu wetsvina. Kamuruma kuti chiregai zvangu ndingogeza inotonhora. Pamba pano hapangararwe. In the eyes of God, a quiet and a meek spirit is an ornament of great price. 5 hours dzamuri kutora muchirukwa musoro. Dai mamboita 5 hours muchinzwa kuti baba vanodei. Ndo zvinotori of great price kuna Mwari izvo. Saka kana Mwari achida kuona kunamata kwemudzimai, anotarisa mazvityorero aanoita kumurume wake. Mwari otopedza newe, kumurume ndo kwaunonamatira. Koroti kana mukadzi achiroorwa ari kuenda kuchechi, ndakuenda kunonamata manje. Paya panenge wakubva kubasa uchienda kumba pepe, unofanira kuti ndakudzokera kuchechi. Togara kuchechi naLord vangu. I'm answering a question. 5:22, the book of Ephesus, the book of Ephesians. 5:22 of great price. Yes. Hauna mari yaunombofa wakabva kuchechi kana uri mukadzi ikaita of great price kuna Mwari. Haumbokwanisa kureplace submission kumurume neoffering kuchechi. Ashande. Mapasta ari kungokutsengerai mari mahara. Kana uda kutoita a great prized believer kuna Mwari, kumurume wako ndo kwazvinoitirwa.
place of worship yemukadzi murume wake. Taurira mukadzi ari padhuze newe kuti murume wenyu ndiyo nzvimbo yekunamatira. Murume wenyu ndiyo place of worship. Place of worship. Kondi ndakazvitaura here pastor? Handisiri ndakazvitaura. Musirimi. Kumurume. Yes. Ndoko hazvinoitikira. Amen. Wives, submit yourselves unto your own husbands As unto as the Lord. unto the Lord. Yes. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Again from verse 22. Wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. For the husband is the head of the wife,